Thank you for the gift of life. We thank you for your favor and your blessing upon our lives. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Today we read a common scripture. That's John 2. John 2 from verse 1. On the 30th day, there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding. And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." Jesus said to her, "Woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Whatever he says, do it." Now there were set 6 water pots of stone, according to the manner of purification of the Jews, containing 20 to 30 gallons apiece. Jesus said to them, "Fill the water pots with water." And they filled them up to the brim. And he said, to them, "Draw some of the water and take it to the master of the feast." And they took it. When the master tasted the water, that was made wine, and he did not know where it came from, but the servants knew. The first miracle of Jesus. Sei zvakarekodwa kuti vanhu vazive kuti ndiwe munana wekutanga. Munana wekutanga unonongedzera mission kana kuti purpose yaakaita panyika. Wakauya kuzopa vanhu ukama naBaba. So muchato ipicture yeukama, imhuri mbiri dziri kubatanidzwa. So Jesu paari kuya, ari kuya kuzobatanidza ukama hwaMwari nevanhu. Hwanga huripo, yes, but hwanga huri ukama hwaMwari nevanhu. Jesu akaunza upi? Ukama hwaBaba nevana. Ipapa, it's a setup really different. Mwari nevanhu na Baba nevana. Ukama wakasiyana, unema benefits akasiyana. And I'll give you an example. Munhu wese okuona achifamba akasikwa naMwari, munhu waMwari. Asi pane vamwe vava vana vaMwari kuburikidza nekutenda muna Jesu. So kune zvinoitirwa vanhu vaMwari, kogoita zvinoitirwa vana naBaba. So Jesu wakauya kuzoestablisha inonzi iyo relationship, kana kuti wakauya kuzoestablisha the kingdom of God on earth. Vanhu vagara vaine zvinamato, waitopindawo Jesu mumasinagoge achiparidza. But the church, maybe it's a bit sensitive. Church is an organization yevanhu vakashumirwa vari kuda kunamata Mwari vane zvavakatenderana on earth. Kingdom is set up yevanhu vanonamata Mwari, vanotenda zvinotaura Mwari despite kuti anopinda kupi. So mukingdom yaMwari mune munhu wokumethodist, mukingdom yaMwari mune mupostori, mukingdom yaMwari mune munhu wokuZion. Nokuti wense akatengwa neropa raJesu, he become part of the family. Kuva mumhuri zvine chekuita neropa. So Jesu kana wakadeura ropa rake paKalvari, tese tikatenda mariri tinobva tava one family. Kuti wabva kunyika ipi, unoerei, unopinda ipi, ndozvatinogona kunongedzerana nekujajana sevanhu. Why? Nokuti dzimwe nguva ndichishumira kudai Mwari wandinoshumira unomuda, but nini wacho haundide. Saka hazviite kuti upinde kwedu, asi zvinoita kuti unamate Mwari wandiri kuparidza. And kwandiri as somebody ari mature, I'm not moved kuti se usingapinde nesu. I am moved kana wakapindwa naKristu. Why? Because it makes us a family. So Jesu unana wekutanga pamuchato. Muchato uchileva kubatanidzwa kwemhuri mbiri. Kuti ari kuya kuzoestablisha relationship yanga igara iriko, but iri pa lower level.
yekuti vanhu vaiva neukama naMwari vasina ukama naMwari sababa kwavari. So munhu kana ava mwana waMwari zvinoreva kuti pane nhau yeropa yako. Ropa raivapo kare raiva ropa remhuka. Saka Jesu paari kuuya nerake. So ani nani anotenda maari unoponeswa. Wese auya kuna Mwari kuburikidza naJesu auya murelationship. Okay, that's fine. So Jesu relationship yaari kuestablisha ine chekuita nevanhu vanenge vangotenda maari. So aripo pamuchato chakaitika ndechekuti waini yakabva yapera. Murongi wemuchato anenge ane bhajeti dzake, but paakakokawo Jesu akabva uya netimu yake yaifamba nayo zvichidawo nevanhu vakauyawo vachitoingawo Jesu ari pamuchato umwe vanhu. Waini ndokubva yapera. Mai vake ndokubva vananga kwaari. Handizive kana Bible rarekodha kuti that was the first miracle. Sei mai vake vachitrusta kuti aite miracle yet hasati amboita miracle. Nokuti shoko riri kuti the first miracle of Jesus Christ at Cana. Vanodhimanda sei miracle kumunhu asina record yekuti akaita miracle. Which means Mary was moved, she was moved by revelation. Handi chinhu chaakamboona Jesu achiita kana shoko rati the first vona kuti hakuna kumwe kwaangaita. Saka Mary maari nekuziva kuti mwana uyu ndakamuwana sei, anoziva kuti chaMwari chirimo nokuti haasi waJoseph asi ndewamweya mutsvene. So Mary ari kutrusta relationship kuti iperforme a miracle. Haana kubvira aona miracle but anoziva kuti akamubereka sei, mwana uyu akauya sei. Saka izvozvo zvakamupa kutenda kuti kana chiri chaMwari chine zvepaMwari zvirimo. So ndokubva aenda kuna Jesu zvikanzi vanhu vapererwa newaini. Mhinduro yaJesu ndokubva yati une zvinei neniko nhai mudzimai, kana kuti it has nothing to do with me woman, for my time is not yet. Number one, Jesu ataura izwi rekuti nguva haisati yakwana. Vapererwa newaini vari kuda waini ipapo ipapo, vari kutoda mhinduro ipapo ipapo. Jesu obva ati my time is not yet. Sei Jesu wataura nhau yenguva yetu ukariverenga uchanzwa kuti pamuchato iwoyo miracle akaita but amboti my time is not yet. Chaita kuti ape mhinduro yekuti nguva yangu haisati yakwana inhau yekuti vanhu vanga vauya wrong order. Vaida kuti Jesu aite miracle yeti vanhu vanofanirwa kuita zvinokonzera miracle. Vaida kuti Jesu aperforme the miracle. Pamuchato wepaKana miracle yakaitwa nemaservants, vakachera mvura. Chavakaita vakateerera zvataura Jesu ndokuenda nemvura ndokubva yava waini. So akaita miracle hongu ndi Jesu, but 3/4 yemiracle yacho iyo obedience yevanhu vakatutiswa mvura. So Jesu paanoti nguva yangu haisati yakwana ari kuti as long muchida kuti niite handisati ndava Mwari kwamuri, nokuti Mwari tinoita zvaanotaura. Why? Isu tinodawo kuti aite zvatinotaura, but secret iripo zvatinoda kuti atiitire agara akaita kana taziva zvekuita. Pange pakanyanya pamunodemusha nhamo yemunhu munhu asati audza Mwari, Mwari anoiziva. Adhamu pachake haana kuudza Mwari kuti ndiri kuda mudzimai. Mwari ndo vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, kurati vakaziva kuti chiri missing paari ipartner. So first human problem haasi munhu akati kuna Mwari ndine chichemo, ende futi hazvaita kuti ati kuna Mwari handina mukadzi because aidza wakamuona kuri. Chese chaunoda nechaunokumbira chinhu chawakamboona Samuel, haukumbire chinhu chisingaexist kana kutsvaka chinhu chisingaexist. So nhamo yemunhu Mwari vakaiziva. So pano pamuchato Jesu ari kuziva situation iripo. Saka vanhu vari kuda kuti Jesu aite something. Mai vake vakaenda nechichemo kuti vanhu vapererwa newaini. Mary ndokubva adzokera kune vanhu ivo vapererwa newaini
kwete wine, but in instruction. Do whatever he tells you to do. Statement in your do whatever. But not whatever. It's not about itai chero jataura. As you have itai jataura. It's not about itai chero jataura. Whatever. It's not about chero. But itai chero jataura. It's not about Ibi muneza muru kuda kutataure. But inokuti iye ndimwari. Ane right kutaura chero jada kutaura. Nokuti chero jachataura. Zino connecta zamuri kuda ene zamu kuchaka. Download the foot. Open the message, Papa. May I know one. So that you do whatever he tells you to do. Itai chero jataura. Kola nwari kudai. Wani javari kuda kutaite. Which means when wanga achida kuti. Ataure javari kuda iyo. Kutikana iye wine. That it is wine. Jesu ndova meri achibata. Kutaiwa kana makuna matamwari. Aite jamunenge mataura. But anotaura chero jataura. Nokuti zvinowirirana nezvamuri kutsvaka. Saka vanhu vanokunzene kunotsvaga mizambiringa nokuti waini inobva kumavhaindi mizambiringa. But Jesu akati vanhu tutai mvura. Saka vanhu chinoita kuti vatute mvura. Mvura inoqualifya pachero zvataurwa. Even zvisingapindirane newaini yacho. Saka zvinoti vazhinji vedu munana neblessing yatiri kutsvaka. Mwari vakatotaura shoko muupenyu hwako. But wakati analyze vonoti haripindirane nezvauri kuda. Yeti secret iripo pakunamata Mwari. Zvaataura zvinopindirana nezvauri kutsvaka. Iwewe ita whatever he tells you to do. Andina kunzwa Jesu achiti aiwa ndokurongerai waini yacho. Akati kuvanhu tutai mvura. Zvaigona kuita dai Mary asina kuti do whatever he tells you to do, asina kutaura izvozvo. Vanhu vaigona kutuma futi Mary kuti muudzei kuti chiri missing haisi water. Iwaini. In other words, zvikita sekunge Jesu ari out of topic. It reminds me of scripture Luke 17 verse 11. Zanzi varume vatene vanovaperembudzi pavakaona Jesu achiuya. Vakati mwanakomana waDhavhidhi tindurei ngoni. Jesu ndokubvati endai munozviratidza kuvaprista. Jesu vanhu vari kushedzera kwaari havasi kuda kutumwa. Vari kuda kuporeswa. There were 10 lepers seeking healing. Jesu ndokubvati go and show yourself to the priest. Kunzi go hakuna ine healing kutumwa. Asi Bible rinoti kudii? When they were on their way, they were healed. So pani nguva yekuti Mwari havataure kuti be healed. Vanotaura zvinhu zvokuti ukateerera, you can receive your healing. Pasina kumentionwa the name, receive your healing. Kureva kuti izvezvi une chinhu chawakapotsa Mwari chaaida kukuitira. Nokuti wakaanalyza mashoko acho, ukaona kuti haapindirane nezvauri kuda. Jesu haana kuti receive your healing to the 10 lepers. Akati go and show yourself to the priest. On their way, they were healed. Which means pavakava obedient to instruction, vakareceiva chavari kutsvaka. So zvizhinji zvatiri kutsvaka zvakaigwa pakuva obedient pane zvaanotaura. Pamuchato wepakana hapana kutsvakwa mizambiringa, hapana kutsvakwa mavines kuti pave newine. Pakatutiswa vanhu mvura. Ukazvitarisa mvura haina test, wine ine test. Vati vakatsvagiswa chiri testless kuti papefemwe miracle yechinhu chine test. Chakagonekwa nemurume wepakana nokuti bhajeti akatofoira chaakagona invitation. Jesu haana kunge akokwa nokuti waini yanga yashota. Akakokwa kumuchato, waini ikashota aripo. Jesu haana kushedzwa kunzi uyai waini yapera kuno. Akanzi uyai kumuchato tokudaiwo kuti muvepo. Saka waini yakatozoshota Jesu aripo. Denja yatinayo ukaona taakumushedza tashoterwa. Kazhinji ndo human nature kuti ukaona munhu aakuda Mwari pane area dziri kushota. Relationship handiyo inomumuva, but shortage yedzimwe nyaya inoita kuti munhu auye kuchechi. Prodigal son chakamudzora kumba, Bible rino harinomboti akafunga baba. Rinoti akafunga kuna baba. Akati kuna baba wangu kune varanda vanotodya.
That akafunga chikafu kwete mdara wacho. Sakamudzora back home. That's why baba pavakamona achiuya. Havana kumhanya vaine chikafu. Vaizoti ndikaenda nechikafu chiricho chaari kuda. Anogona kuita U-turn kana zvaita. Saka uchiona pane zvimwe zvinoita ngeMwari ari kudhileya. Achiziva hake kuti pauri papa zvikangoita uchiriko kwauye kunoku. Muchato wepaKana chakagonekwa nemuchinda akaronga muchato. Vanhu vekukoka kumuchato. Jesu haasi kushedzwa kuti uyai muite miracle. Ari kushedzwa kunzi uyaiwo muvepo. Your presence tiri kuida. But chandinetsa uvepo hwaJesu pamuchato. Hauna kutatisa waini kupera. So pane zvinhu zvinogona kupera. Wofungidzira kuti hauna Mwari. Basa rinogona kupera uina Mwari. But there are times that takangoudzwa kunzi kana uinaiso zvese zvinenge zvichingoflowa mushe. It's true zvinoflowa mushe. But kune zvimwe zvokuti umushe hwacho hune process yazvinhu zvisina kuita mushe. Etorere zvonyaya yaRuth. Ruth paakaya kuBethlehem. Takamunzwa kuBethlehem. Anga akafirwa nemurume. Saka haugoni kuroorwa naBoazi kana wekutanga asina kufa. Ende paunofirwa nemurume unotobatwa maoko kana nokudzikira tsitsi. But you are going further neblessing yaMwari yokuti ugone kunoroorwa naBoazi. Kuti paitoda kumbonzi sorry kuti azonzi makorokoto. So kune imwe process yekuti ukasanzwisisa unokuti kuti Mwari vakusiya. Waini dai isina kushota pamuchato wepaKana yaJesu yanga isingadiwe. Rozi yanga iripo yaikwana. Ende iyoyo dai isina kushota yanga ine a poor record. Nokuti master of ceremony akati kuti ndaenda michato mizhinji taipiwa waini inonaka pekutanga topiwa yakashata pekupedzisira. Kuti dai iyoyo isina kubvira yashota havaigona kuzonwa iri nani. Saka pane imwe challenge inouya muupenyu nekumwe kubviswa pane imwe nzvimbo kunoitika muupenyu kuti zviri nani zvichiuyawo. Vakuru mukaramba muchinakirwa newaini yakashata isingapere inonaka haibatike. Waini ikasashota yamajaira kunwa inonaka yaKristu hainwike. So Mwari vane dzimwe mhinduro dzavanoisa muupenyu hwemunhu. Pane kumwe kunetsa nekushota kunoita zvinhu uina Mwari. Zvichimonera kuti God wants to elevate you and take you to a better level. But tine kumwe kuti ayogona zvatoona soMwari atosunduruka atopa. Gamba waini chakaita kuti ipere. Zvaida kudenha yaJesu yakanaka kudarika yapera. Iyi yemazuva ese yakatokomentwa namaster of ceremony kuti taenda michato mizhinji chataiona chi taipiwa inonaka pekutanga. Vanhu vanwa vadhakwa upiwa inoshata. Asi pamuchato uno tatanga neinonaka iri kungoramba ichinaka. Kureva kuti yaJesu iri beta pane iripo. Saka Jesu akauya ndiye angatokonzera yakashata kupera. So I think the guy anga in a good budget, but as in a revelation, you're going to budget and zvisinganaka. Amen. Saka kune zvinoitika muupenyu hwemunhu zvekuti unogona kujajwa nevanhu kana kuzvifunga wega kuti Mwari vandisiya. Ndinombowanzoenda kwandaiboshanda kuindustry. Unoona timu rangu rakasara ikoko. Zvinondiitira mushe ndikasvikako pane zvandinoona Mwari zvawakaita. Sina kubva ipapo ndiri ipapo ende ndiri pamawani. Ndandiri tafita kuPritsono. Tofita mota dzevanhu mukapedza kufita otamira ukadhiringi kadhora. Apa ndakuenda kunofitisawo dzangu ikoko ndovapawo madhora. Zvokuti dai sina kubviswa ikoko dai ndichipiwa dhora. Ndiri parevo yekuti dai ndichipawo madhora. But mazuva ndakandibva pano hakusi kuchema ikoko. Workers committee tikaitsvaga ikanditsikirira futi kunoziva kana Mwari ada kuti uende parinani so. Nevanofanirwa kukumiririra vandomira against your life. Ipapa ndakuzonzwisa kuti Mwari vane plani yekuti ndozodzoka nedzangu mota kwete kuramba ichisungirira dzevamwe. But process yacho yairwadza. Baba pasina nyaya vaikireta nyaya kusvika wabva wega. Waini inoshata. Mwari vakasaikonzera kupera. Unosvika pakuchena musoro uchinwa inoshata yakanaka iripo. Saka Jesu paakauya pamuchato nokuti rimwe zita rake iye anototi I'm the true vine, ndini muzambiringa wechokwadi. Kureva kuti iye ndiye the true vine ane the true wine.
saka akaenda pamuchato pane fake wine anoikonzera kupera. Dzimwe nguva uchitoti ndo yakanaka, ndo yandinoda, ndo yandinogamuchira, yet Mwari vane the better and the best concerning your life. Ukasaziva plani ya Mwari hombe yakakunakira, you settle for less. Mwari akaropafadza vanhu muEgypt vakagara nzvimbo yainzi Goshen, vachichaimbozikanwa ndechekuti they were still in Egypt. So pane pamwe pekuti Goshen ikakubata unofungidzira kuti zvaita. Iwo Mwari vane Canaan, a better place, your own land you can own. Wafana nemunhu ari kurodya pakanaka asina imba, unotombovarayirwa unomunzwa ngezviri right, gamba uchirirocha. Rozo mwana mwedzi wapera vamutitiwoneyo. I remember pandagara kuwadzana. Taigara naye aindifarira kwazvo. Ende uri mwana wepano. I speak Chewa. Nditaura chichewa saka ndakati ndinokumalawi. Saka communication dzangu ndaitaura nechichewa. Saka aindifarira zvo mwana wokumuzi, mwana wokumuzi. Iwe wapano siuchoka pano. Kuti mwedzi ukapera uri mwana wepano. Aiti ndionewo. Saka ingo wakarimainda kunzi hayo sitwa mwana wapano. Wafarirwa hako uri muGoshen, but Goshen ichiri kuEgypt. That's why Mwari akazova special plan yekubuditsa vanhu muEgypt. Ende mabudiro avo pane kurwadziswa kwavanga vakuitwa naFaro. Nani Faro akasakuomeserai, hamugone kufunga zviri nani kuti mubude. So kune imwe pain inopusha vanhu to better level. Wina Mwari kune pain yekuti unotozofara kuti asi pain yenga yakanaka, honai kwandava. Workers committee yakaramba kutimiririra kuindustry basa rapera. Tikachema tikadii, tikatofamba kunoshandira udinda rapera, vanoshandira vacho zvikaramba fuku. Obadazosangana na ziwanzi wine yapera, akashedzwa kuti you must be part of this thing. Uyaiti fari, uyaiti muwe pamwe chete nesu. Sa wine payakazopera, hazvina kuvanetsa kuapproacha Jesu, nokuti he was already there as an invited guest. Yocha unomushedzera ndochiziva. Wamako kubasa, wavenga wana mari yako haisi kubuda. Zvauri kumutsvagira ndozviziva, haisi relationship. Uri kumutsvagira kuti pane zviri kunetsa. Ichokwadi ane rudo ane nyasha, anogadisa zvinonetsa. But nyaya is akava part of the family. Haanetse kugadisa zvinonetsa. Akava part of the system. Hazvinetse kuti adrese nokuti nzwa kana Jesu aripo pamuchato wacho, waini ikapera, even mukasamuudza prophetically unoziva number 1. Number 2, haadi kunzi mbiri ifambe kuti zvakashota aripo. So for the sake of his name, you perform a miracle. So uchiona ukava naMwari, zvinhu zvikaoma, naMwari wacho anenge ari pamahwanyu, nokuti vanhu vanopedzisira varenga iwewe naMwari wako. So for the sake of his name, he will protect you. Pane imwe nguva kuti ndosangana nezvinhu zvasina kunamatira Mwari andiitira, ndinobva ndaziva kuti for the sake of his name. Voziwana pakuziva kuti mufundisi, vakangoona pane chiri kushupa, vanonyanyomaka Mwari wacho. Patinda Mwari wacho akadaro akumwa. The pastor akabata pamahwanyu, one zviri kuita upenyu hwake. So for his namesake, he will protect you. So atona mugarden reide, munhu atora mashizha azvipfekedza, Mwari havana kufara, vakabvisa mashizha, vakamupa mateo. Mwari vasababa vane responsibility yekukavha vana vavo. The same na Elijah. Elijah akakumbirwa an anointing. Yairepresentwa necovering, nemantle, nejacket. But anakubvira apa Elisha, chikapauya chamukukuri. Chikamutakura achienda kudenga. But anakuzosvika kudenga ane bhachi. Bible wrote, and a mantle fell. Sei mucheka wakadonha kubva pana Elijah uchienda kuna Elisha. Bible wrote, Elisha paakaona baba vasimudzwa mudenga, akabvarura hembe dzake, which means he became naked. Saka nature yaBaba is to cover the nakedness of sons. Maybe zvakati kureri ganzove kwatine nyaya. So pamuchato wepaKana, Jesu paari kuti my time is not yet, ari kunzwa double. Why? Nokuti pamuchato wepaKana inauya relationship. Iye ane muchato waanoziva, waari kurongera chechi kuburikidza neropa rake. Saka paari kukumbirwa kuperforma nhauye wine, ari kunzwa wine riri ropa rake. Nokuti muupper room akasimudza mukombe,
akabata wine zvikati umucherechedze weropa rangu. Saka kwaari anonzwa wine uye anonzwa blood. Saka amai paari kuti tipe ropa ari kuti aiwa ropa runowanikwa kumuchinjikwa. Saka anodzoka palevhu yekutaura kwevanhu, vanhu vari kuda chiri missing iwine. Ndokubva ati kuvanhu varanda, not his disciples, ramuranda verenga rati ndokubva ati to the servants, fetch water, takurai mvura munopa mukuru wemutambo. Makati aivapo anga ari meant kunzi ave nemvura yepurification yetradition yekugeza tsoka, maoko nekumeso. Till today maMuslim vanoita tsika iyo kana vaenda pachechi pavo vanogeza tsoka idzi, maoko nekumeso kupinda muchechi. Iculture yemaJudha. So mikombe iri 6 yanga iripo yekuti wese auya kumutambo anosvika achigeza. Jesu ndokubva ati mikombe iyoyi wayandida kuti muchere mvura nayo ipinde mumba iende kune mukuru wemutambo. Kureva kuti pane pekuti Mwari vanoda kuita a miracle but vachipwanya tsika dzenyu dzekuzvinatsa kunze kuti munatswe mukati. Tsika yanga iri kugeza kunze mukati makashata, but tsika yekingdom yaJesu yekunatswa kubva mukati zvichibuda kunze. So vanhu vepamuchato vari kunzi tutai mvura. Mvura haipindirani newaini, mvura haina test, chashota iwaini. Vanhu vari kututa mvura zvekuti paigona kuita vanhu vanogona kukansela vanhu ava kuti inda muri kuita zviri opposite, handizvo munofanirwa kuziva kuti chashota chii. So pane nguva yekuti ukateerera Mwari ukatanga kuita zvinotaura Mwari, haushaye vanhu vasingazivi zvida kuitwa naMwari, vanhu vaine mashoko ekunge kukukansela kuti aiwa tidaruka munini hakuna mati atidaro zvaMwari hazviitwe. I remember when I started ministering ine kuchechi kwandaienda, they were not happy. They didn't celebrate kuti Mwari varaisa munhu win souls mastreets. Vakati system yechechi yedu manje inotoda une tsamba 1 2 vakuru vasimbisa kutienda, iye Mwari atotienda pakuna vakuru vaitoti kana isu tisina kudaro hakuenda. Itsika masystems ariko. Pane pekuti Jesu akapwanya tsika dzenyu munofungidzira kuti haasi Mwari, nokuti kana mikombe yanga iripo kunzi ikatutiswa mvura yekugeza kunze, yobva tichitutai mvura nemikombe iyoyo ipinde mukati monopa mukuru wemutambo ateste. And the Bible ndokubva rati even the master of ceremony haana kuziva kuti waini yabva kupi. But the servants knew. Mwari ngaakuitire nyasha, singazikane nemadhishe, Mwari ngaakupe nyasha dzekuziva. Singazikane nevakangwara, Mwari ngaakupe nyasha dzekuziva. Zvisingaitwe nevanogona vakangwarisa nemaconnections, Mwari ngaakupe nyasha dzacho. The servants knew. Varefu vakaona Jesu kuJeriko, Zakeyo mupfupi akaenda kumba naJesu. Zvine difference. Varefu vaiona Jesu, mupfupi akaonekwa naJesu. Difference yacho rega ndiigamulode pishana. Tese pano tinoziva president, asi president vakakuziva wapinda. No difference. Varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa naJesu. That's why Jesu akaenda kumba kwa Zakeyo. Deliverance ikaitika mbama Zakeyo, nokuti kuonekwa nekuona zvakasiyana. Muchato wepakana wakagonekwa pama-invitation. Waini ikapera Jesu ariko. For the sake of his name you perform a miracle. Weka mamukumbira hamuna, bati kuti mbiri ifambe kuti Jesu aiva kuzvinhu zvinaoma ahadi anoprotecta zita rake. So ukagamuchira Jesu akava muupenyu hwako ane nyaya dzaanokuitira for the sake of his name. Zita rinokosha rinoda kuprotectwa. Ukaona kamwana kari kuenda kuchikoro kasina bhutsu, haungoti kafana karonga, unongoti asi mamwe madhara so kurati unobhema baba wacho. So ndozvimwechete ukava mwana waMwari. For the sake of protecta zita rake Mwari pauri, blessing haikupose. Ane zvaanokuitira kuti vanhu vazive kuti uda Mwari ende Mwari ane rudo, ane nyasha noupenyu hwako. So key number 1 is relationship. Muchato wekana
ipicture yemuchato wangu wako na baba uchibata vitu banani na Yesu neropa lake nokuti waini yekale ropa lekale lemuka lakataza kupa permanent relationship orane kore vaenda kutemberi nemuka but Yesu paakauya don't sacrifice yanzi once and for all. So now painotangira yekunamata in relationship not the organization. Unogona kutoshaya church ukawana Yesu ukatopinda denga. Ine example baba mchinjipa naye akabudwa udenga maibata muri kupi hapana wauya sei akawina nemgaro. Relationship is the key. Kuna matibeti na alfred wale unasema chua unapata muri kupinya kazobi mkuru yangu ni kazobi kingdom ya Jehova in relationship in level you're going without any name of the church but by the name of the Lord Jesus you can be saved. Why asuma so we do sign the church but you go my levels yacho the church is from solo kingdom church is from solo relationship. Udi tukayengi ya unapili like kwa Amerika hiko, Jamaica hiko, kwa Angola hiko. Sasa chunga bako kwa Angola wata chile kujenga kuneke. Akane Jones goa ama iwachi. Tomba la yuku cheme. Ogo waki saba ule mnama chechi charienge bako. Ningi no zuamu ali mwala karulama. Uya karongeka uya katendeka chini chinozi kinto mama yangu chini chinochekuita relationship na wali kulikita na Yesu sokuti ndopinda kupi ito inyaya ili pa lower level nokupinda kui right hivyo chakanani kupinda church chakatoipa kupindwa nayo iyo ikakupinda watu wanazofaliza Yesu wanafaliza church. You can be the office of a corner. Where's all second night? When I see that pinning, why? Because you can't pin the week in there. You can say, I don't know what you can open up my watch. Kingdom ya Jehovah. Chapter 2, John chapter 2. Say, the first miracle of Jesus is the first one. Why you don't tell the mission yake? He came to bring a relationship between man and God through his blood. So that when you must say, I see problem, but you must say, what you want to the problem. You know it depends on the when no opinion in our own, but here with our opinion, who know that, which is safe. Waya ajaje kutamna usopinda yemu kwa mano. Yesu baito tuma atiti wake. Wakatuma na James na John na nani. Watu wesa ipalita mwengo ya ipalita. Watu waikenda ukabariko. Chapari kwa dochi lokosha. Kristo. Machecha akawanda. Ati it's not a problem. If you say the mind awanda, nobody problem. Well, the truth will remain the truth. No church, afana na neema kama ni chingwa. Chingwa makamba anapiga chingwa akawanda. Ungamile kutenge. Taa makamba nacha one subject kusisa. Atenga chingwa wote. Watika protein watikao beshinia hiko ndemuti watika chingwa. My ingredients alimu chingwa nesu chachiko pega chingwa. Despite his little comeback, they are the same. God is not moved. The church is a wonder. And that's the one moved. Then I did say the Maya wonder. Why? Because wonder what to be favor. Yes. When we try to make a show about Uruguay, was sugar money. Yes. I wonder my church. I just had to pin it. Who don't wonder no to one who pin the car. And then what did you make an excuse? I did not suit it. Zakanyanya. Who let's let him suit it to my parents. I did not put it no peace. I will not excuse. I will not have them one enough. Yes, what was a deeper relationship.
Relationship here no starting point. Ukashaya ukama naye ukawana ya unopinda ukajoina. It's unfortunate. Iye mwari watu hapinde church. Miviri yedu itembele ya Jehova anopinda isusu. So pamuchaka wepa kana bari kuintroduce kwa mission yake kuonza kama wemo amngani nemunu kubulikiza neropa lake. So mei paenda kuna Yesu kuti vanhu vapere wane wine. Yesu anonzi vakuiti wamushe. Now I can introduce my own. Kagara tine wine tsedu, kagara tine kutaura kwedu, tine manamatiro edu, but kusvika tainza Jesu center of everything. Tine dzedu nekutaura kwedu patakatenda zvatakaudzana, but nyaya hombe ndeyekuti Jesu ngaawanikwe pamusoro pezvese. Matthew 17, Mount of Transfiguration. Peter akanakirwa nezvakaitika. Akati zvakanaka tiri pano. Dai manitendera ndavakamatebhurikei matatu. Elijah, yenyu Jesu neMozisi. Ari pakati pekutaura izvozvo. Elijah naMozisi ndokubva vabviswa. Pakasara paina Jesu. Mwari vakati kudii, this is my beloved son. Ndiye wekuteerera. Let God build kunamata kwako panemu yaprofita. Anouya, anoenda, anogara nekusingaperi. Danger yemunhu ndeyekudai so. And end on a bed. Munhu anogona kutanga musha. Muna John the Baptist. Ndiye akatirobva ananobvisa zvizvi. Kujeri akatuma vanhu kuenda kunomubheka kuti ndiwe ratomirira umwe. Waipei yakamupa rimwe vhangeri. Yohana ari kumvura paakaona Jesu achiuya. Iye denga rikati witness apedza kubhabhatidza. Rakavhurika Mwari vakataura kuti ndiye mwana wangu wandinodisa. Kati ava kujeri akatuma vanhu kuti endai munomubvunza. Pain yakachinja vhangeri rake. So haisi pain chete inonochinja vhangeri. Even gain mari kubudirira kunoita kuti munhu achinje mamwe matauriro ekingdom yacho. Unozwa kuti achiri kushaya chikutambudzika pane mapapride ane mari aushedza kuti andinyengerere. Yeti vhangeri rake rakairine kumone kuwirirana, but pazvakaita akasunungudza vanhu muupenyu hwake. Men can start on a good note and end on a bad note. Same John the Baptist, he became a blockage to the way of the Lord. To an extent, because one was in right trust John. Sabana tomorrow, they don't put out the delay that you know. Johan, I suppose, who's the one who will be a Jesu. I guess he took the language. I guess I change up the language because of pain and jail. So, Bakapia, Elijah, and Moses, Peter, you can't go out of the Pinnacle Matatu. Maria got only part of the problem. Hakuna kupiuta, hakuna matakao kama profita. Wajitaza kupiuta, hapa leo machete wanakuwa na wangu. Elijah don't have disappear. Moses don't have disappear. Yesu nokula mbali po. Kulewa kuti alipa senta penya yese. Asi pastor, prophet, evangelist is Jesus. Bakuru pakashota Jesu pakaita church pakaita pastor. Kilipama one. Men can change anytime. Joni na imu trust mutaka nzira yashe. Akava ava problem nzira yashe. Example yati ndatuti mechinishi. Chino chinogreda nzira. Kuti pazoitwa nzira. Chikutosa. Chikapedza kugadzira nzira. Pakaiswa tara. Unoziva here kuti chinosungirwa muchikayo reheti. Chotakurwa negonyeti. Hachichabvumirwa kutsika patara. Chagadzira tara. Chinenge chakunzi abnormal. Chinicho chakacreata normal. Chinogreda roti kuti paiswe roti chikapedza kugreda pakaiswa tara. Chikaonekwa mutara imomo mauhwanda. Chinenge chakunzi chisungirire mucheka muchuku muchitakure chisatogoguma tara. Monyora kuti abnormal. Lord, pane season neperiod yachinenge chiri normal chichigadzira sakangonaka chaabnormal. So John ari kuprepare nzira yashe
He is normal pavagela. But Jesu kana apa nchimpo. Akangotaura anything now. Nokuti I will prepare a way. Jesus is the way. Saka Jonah atidima words mazhinji. Prepare the way for the way. Saka iye pakuramba achitaura mupicture muna Jesu. Akutaura zvisiri normal. Saka mchena kuchimbo akasungirirwa neupi. He lost his head. Head represents information. Musoro unomirira knowledge. Information ruzivo. Saka filo ya John kana achibviswa musoro. Ari kuti zvaakutaura manje hazvisi zvekumusoro. Nekuti kumusoro kwakati kudii paakababatidza Jesu. Ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Kuti paakuti dai munomubvunza kuti ndiwe here. Hazvisi zvekumusoro, zvazvekupi mumusoro. Saka pese paunosiya zvekumusoro uchitaura zvemumusoro dzinobvisa musoro. That's the mystery. Yes, the death of John. But it's not going around the amateur who can absorb it in Papa. Food is a Maria Taura, but she was Shadisa. But according to our Taura. Sani chikutira kuti munhu ngaatsvake Mwari anzwewo Mwari pachake. Why nokuti ndikasa ukasaziva Mwari ndinokupa umwe Mwari asiri Mwari. Vana veIsraeri vaineshuke kunamata vozisari kugoma chitsvaka Mwari kuti Mwari vamupe information instruction. Vanhu vakanonokerwa pasa vakataura naPastor Aaron akavagadzirira Mwari. Mufundisi akaita pressure anogogadzira Mwari. Moses ari kutsvaka Mwari mugomo. Aaron ari kufanira kugadzira emergency boat pasa. Mwari weemergency ndakasangana naye kazhinji anogadzirwa nekuti pane pressure. Kosa kune vanhu vekuti pressure ikapinda kwavari kuti baba ndipiro zvakati, baba ndipiro zvakati, munhu waMwari profesai. Even Mwari asina kutaura anogona kufanira. Why? Because anoda kubuilda a name kuti is a prophet. Anonzwa sekunge ndikasantaura vanhu vanozvandisaiza kuti ndapera. I respect Elisha. Mukadzi weshunemi paakauya mwana wake afa. Elisha akapima Gehazi kuti anobvunza kuti pakanaka here, because the Lord has not revealed anything to me. Hazvina kumuita muprofita wenhema, zvakamuita muprofita asina kuona ipapo. Zvinoita kuti mweya hauna kuona, but nekuda kwepressure manje watozomuonera kuti unoona. Mwari asina kupa message yekushumira nekuda kwepressure unogona kufanirova. Ende unozoburuka uri pakati. Yesu vakagoenda kumusangano kuJerusarema akanyimwa chanzi dzekuparidza. Musangano wapera, vabereki vadzoka kumba vakamutsvaga kuhama vakamushaya. Pavakadzoka bheki kuJerusarema, zvanzi akasvika achidzidzisa. Iwo musangano wangu wapera. Vakatozorova after conference. Vanhu vakaita musangano, Mwari achirambidzwa kutaura, akazotaura musangano wapera. Saka nenguva kuti vanhu vanogona kusangana, Mwari ausiku. Mwari auzosangana nevanhu vanenge vasara musangano wapera. Philip paanotumwa kumuranda waKandasi, muranda waKandasi ainobva kuchechi kuJerusarema. Mwari vaidi kutuma Philip kuchechi kuJerusarema. Chechi Mwari akatoziva kuti Philip akaenda apiwe pulpit, maika apiwe, ndoda kutaimira anenge abuda. Kune chechi dzekuti Mwari akuda kutaimira kuti unobuda ini kuona. Nokuti iye ikoko hachadiwa. Vanhu vane zvinhu zvavo zvokuti ukasara nemweya wekunzvera unoita zvinhu zvekwaMwari uye Mwari wacho asimo program yacho. Max 15 vakadzi vakaunganidza zvinonhuhwira kuti vanozodza mutumbi waJesu kuguva. Zvakatounganidzwa hazvizodwa kwaPureja naAnani. Vakaenda kuguva kanomushaya. Handina kuzonzwa kuti vanhu vakarifandwa. Ndakangonzwa kuti vakamushaya vakaita ine mafuta vakashandisa. Zvinonyadzisa kudzoka nemeseji yekuti tamushaya. Ivo vanhu vakaPureja. Vakasvika Jesu asika. Asi hapana paunonzwa kuti vakadzoka vakazonza kuti mafuta tamushaya. Why? Vanhu vakaona Jesu achiiswa kuguva. Vanhu vakatadza kubata meseji vakati nezuva retatu tichamuka. Ende chimwe chakatadza kubata nyaya iyi. On a Friday, ari pamchinjikwa ndogaiswa muguva.
Sakata wanakwenda kugua raiva sabata. So vakabata sabata. Sabata rikavabata zvokuti havana kuzokubata. Tine vanhu vakabatwa nesabata vasisabate sabata. Zvokuti tikanyatsombata kana kutaura nezvaJesu haatauri anokutaura musiwo. Akasangana newe kana ukati unonamata anokuti bati mchingani. Why Mary anoti what the day matters most. Yet what matters most is the creator of the day. I must give people example. Right, kuna akatendeuka one mati obva afa on Wednesday. Akasakata unoona sei. Anofongo sei. Noti kana tikiti nyaya pasabata munhu akatendeuka manje akafa chitatu. Nenda anomudzisa unombata sabata ane anojustify kuti andi makaduraya kwemanje. And the danger iripo, let me give you this picture. Mazwano, Mwari aruna vatu vane vanhu pasirious. MaBible times, live movement, ye vanhu vari pa certain place. Valari vanhu vari pa one place, Saturday. Izvezvo nekuAustralia vatomulera makwata. Saka nekuti akunamatwa nevanhu pasirious. Hei akunetsa nekuti vamwe vanotitangira. Kumba kuti akatosiyiwa ne12 hours vanhu vekuAustralia. Asi chivanhu zaipo yatosakata. Zote matomusabata ino vanototaura nezvitikita pamirira. Sote tiri patime tikashanda necalendar nemadays. And akuzivi ndichikautangira panyaya. Ndikatipedzi yako akagona ndinyatsopedza. Sakati ichibva kushoko raMwari paGenesis. On the 7th day, Mwari vakazorora. Andizvova. Ndikagara ndini holiday isabata. Haisi 7th day kubva musi weSunday. I7th day ravakazorora pavaisika. Vakatanga chinganyi. It's a mystery. Ana kuberekwa kunzi aveko. Akaberekwa nokuti aivako. Jesu akaberekwa naMaria. Haana kutanga kurarama paakaberekwa naMaria. Mwari vakashandisa nzira yekuti aberekwe iye agara ariko. Jona achibata haatauri zvegenealogy. Anongoti in the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. And the word became flesh. But agara ariko. Samaria haasi kutipa Jesu. Ari kutishitsa Jesu. Oh yes. Yeah. Maria haana kutipa Jesu. Akatishitsa Jesu. Hosipaipa hitipe mvura inotishitsa. Sautona mawaizi pavakaenda nezvipo kuna Jesu. Ukaverenga zvakanaka kuti vakabva vauya nezvipo vakamupa and they worshipped him. Kwete them. He is worthy to be worshipped iye. Zvisina kuna merit nerespect yekuti by favor Mwari vakamuitira favor akashandiswa as a vessel. But the truth of the matter, it's all about Jesus. Yeah. Sekushumira kwandinoita kudai nyaya yanisi yangu ndeyake. Iwe ukaenda kumabano ukabikirwa tiwa kuti ungatende tipoti leo. Nawa tipoti maina. Tikakuti watenda tipoti next time munopanana tii yenyu muri tu. Tenda muridza akatenga shuka. Sure. So uchato wepakana hausi wevanhu varichata. Saka uchiona hatina mazita avo. Uchato wedu ukama hwedu naMwari kubudikidza naJesu akauya newaini itsva rinova ropa rake. So covenant yekingdom yaMwari yatiri kupiwa kubudikidza naJesu inoda kuti iye timutore saMwari anoti kana ataura toita. Nokuti patinoita zvaataura tinosangana nezvishuwo zveupenyu. Vanhu pavakatuta mvura yakava wine. Mvura haina kunamatirwa kuti right now become wine. Vanhu pavakateerera zvaataura mvura yakaresponda kushortage iripo kuti pano pashota wine kwete mvura. Anakomva Jesu achinamatira mukombe mvura kuti shanduka iva wine yakashota pano.
Paakati kuvanhu tutai sei mvura yaresponda ikava waini. Ari kutuma vanhu kuti tutai mvura. Tiimwe waini yacho. John 15, I am the true vine. Ndini muzambiringa wezvokwadi. And the wine inobva kumuzambiringa. And vanoita zvewaini vanoti inotesta better by age. Kugara kwayo makore akawanda ndokunoita kuti idhure nokuti ndokunocreata a better test. Saka sei yaJesu yakomentwa kunzi irinaka kudarika dzimwe, ipo paitwa zvinhu within a space of few minutes, seconds or hours. Inhau yekuti iye Jesu wacho anova waini aivako kare. Saka pakatogadzirwa yekugara stereki. Saka kuno kutamba anashamisika kuti manakiraya ende iye hanzi akatoshedza muchati akamubvunza kuti zvafamba sei. Oza pane pamwe pekuti ndini muchati wacho vaigona daita mbiri ananganadhirevha kukwama. There are times zatinoti kana takudzwa kana vanhu vatiremekeza pane zvatinoita todzorera mbiri kune muridzi. Usatore glori yaMwari nokuti pamuchato wako pasina kupera waini kambayo pabhajeti yako zvazvakapera. Acts 16, vakadzi vakaenda kuguva vakasvika Jesu asimo, but there was a man dressed in white. Akavaudza kuti muri kuda Jesu eNazareta haasi kuno, munotsvagireva penyu kuna vakafa, endai Galirea. Kureva kuti murume anga ari mugoro dai akada kuvanamatisa kuwawachisa aivaitisa. Akatopfeka zvinobwinya akari muguva raJesu aigona kungoti ndini mungafukaga. Bagara kuda pachena kuraiwa ndisiri. So there are times yekuti tikasarasha right information inokupfugama pana asiri lakini nzvimbo chaiyo. Saona ndokufikia hapo. Wanawaisa kuno mukadheni. Mwari vachikurukira mukadheni vachitaura nemunhu vachitaura nemunhu. Satani paakada kurwisa munhu akapinda munyoka inogara mukadheni. Kuda kuti makaparidzwa futi naPastor Snake musemu venyu inoparidzwa naMwari. Wakaipa kanotaurawo mabenefits kuti mwana anotyoti kana madya kuchaiwa kunofanana. Yetu karirimba pekutanga rinoti mwana akasika munhu nemufananidzo wake in his likeness and image, but the devil temptation yake akawanizwa kuti anotya kuti mungafanana. So fall of men yaiva test of knowledge. Kudya muchero izauti yekufeila kuva neknowledge. Vaivagara vakafanana kudhara, but wakaipa ari kuti mukadya munofanana. Vaifana kuti saka hatichadya nokuti takafanana. But nokuti information iyo vanga vasina vakadyira kutsvaga zvavari kudhara. Izvo zvitine vanhu vekuti zvauri dai waizviziva hawaifaitira kushandiswa nasarani kune zvimwe zvinhu because you are wonderfully and fearfully made. Une ropafadzo nenyasha dzaMwari muupenyu hwako, but nokuti hauzvizive you will settle for less. Vakamba waini yakapera vanhu vakatupiswa mvura. Hama dzangu kututa mvura papera waini panotoda kutenda kuti tutai nokuti hazvimeke sense. Mvura haina test, waini ine test. Jesu pari kuti tutai mvura pari kutsvagwa vanhu vanotenda kuti anotaura ndiani. Ukaziva kuti Mwari ndovatiite chinhu ichi, ita uchiziva kuti pane zvazvinoreva ende zvakandinakira. Nokuti ukada kuzvivheta vanhu vari mugwenga nyoka dzichivaruma wozetaura naMwari abvise nyoka. Vanhu vanozoda kupa Mwari formula. Nyoka dziri kuruma vanhu kugwenga musango. Vanhu vari kuti Mwari ngaabvise nyoka dziende kupi? Ari kumareni kwomumwe ndiani? Nyoka dzobuda musango dzaenda kutauneni. Kana munhu ari musango angaite munamana kuti nyoka dai dzabuda muno. Aiwa iwe ndokumuringe muno muno. So Mwari haana kubvisa nyoka vakagadzirwa imo. Saka anenge angotariswa. Akati vhangeri rona asina kuchipa. Usadherere kusewa mwaka rumwe wakafa. Wese aitarisa nyoka airarama. But sei vanhu vairiwo vachingotadza kutarisa. Vakuru dziri kufamba dzichirumai hadzina kumirira programu yadzo. Dzaitokura nomu dzichifamba dzichida zvadzinoita iwo dzisiyana nazvo. Tarisa iri apa. Vakuru kuita focus neakafa uchiignora ipenga pasina kutamba. That's true. Iyo zvachakapa nechokugadzira wonzi dzisiyana nadzo tarisa uku. Unomutsira kumwaromba nokuti inofamba nobaroma. So pane pamwe pekuti vanhu vanotsvaka kugwarira kuita zvinhu. They fail pamwe obedience chaMwari.
Bani zoda wiki no ya so. Baba jitu. Yo zoda ba. Ya mwa chema. Wati siana nash. Kalisa ila hapa. Ina wapanga gati wa nyoka. Wanu wachumwa ne nyoka. That's a picture. And then kubati. Bani mwe kuti mwaliwa no solution. Ya kafana na ne problem. Bani mwane nyoka. Solution. Baba gati wa imwe. Hii picture ya Jesu manji. Kuti Jesu paano uya. Achabeli kwa ni Mungu atatira mwali. Mwali waliba batira Mungu. Manushanda ni Mungu atata. Madeleke solution. So Jesu alipa mchiji wapa Mungu. Madaruka tizamata mtiba ya Mungu. So bani kufanana kwa problem ne solution. Ayo wa inishina kupera ya kutanga. Chaini ma Jesu mukana upita munana. Ayo wa ini kutanga isina kupera. Wanu waitadza kuzokuwa inonaka kudarika yavanga vakajaira. So pani pano pakuti Mwari wakaya muupenyu hwako une experience a shortage or challenge. Waite kuti ufye wakadaro zvipera zvakadaro, but he wants to elevate you to a better level. Saipa kusaka ngoba anokunyepera manje kuti hauna wara noro wakudzimba basa uchiti ndinonamata. Wakatotenda kuona ndinonamata una zvazvapita izvi. Leti kana Mwari varipo pakutsvakwa ipakana inotosvota. Chikonzero varikuda kuita iri nani kudarika yanga iripo. So my challenges zichinamata they are real. But aripo kudaro they are meant for the glory of the name of the Lord. Ramba uchitenda nekutsungirira pana Mwari utaona kushamisa nekugona kwawo. My challenges aripo vanhu panguva pekubva kuseka vanyimo vanokapiwa. Yes. Praise the Lord. Kapiwa tikatangika kakunzi wine yapera. Jesu alipo. Wanga vanhu dai panga ingo ino imawansakona vatotesta. Kuti alipo but pakaoma. Yaitavhaira ukai. Kuti utora foto kuti ka. Kuti ubona iti ndi Jesu but pana kama wine. Wine yapera alipo but no action. Uya akatomkoka ikanonzi kungokoka hana zvaanoita. But it was a matter of time. Chakaita murume pabesaida utaramba aripo kusvika pa38 years pasina chake chiri kufamba chaimukipa in that place aiona zvavamwe zvichiita ndobva ava neassurance kuti zvanguo it's a matter of time I'm in the right place. Zvimweni ndiyo hongu asati zvaita but I'm in the right. Hapana chandichabvira pano pabesaida hongu 35 years dzapana 36 37 ndinoda kuti ndisabve pano I'm in the right place. Kana ndichiona vamwe vachipa matestimony I'm worshiping the right and the same God. My case is just a matter of time. Someone but one thing I could be a sort of pressure when I shall English America. Life I see competition. Oh, I could design English Americans, but move faster. I love the example of the usual. But you can now cannot be much come on a chicken now, but a pizza. Ukaona munhu achitenga chinhu achide kuda achienda nevamwe vauya kudhara vakagara ipicture yekuti akagara zvake zvihombe zvinodawo time. Ava vemapopcorn agara akapopwa. So there are times yekuti unomuvhwa nezvidiki wakamirira zvikuru wopedzera waluza zvikuru zvawakamirira. Zvarutoyembura sokuti zvivangu zvafamba zvazodii zviri lesa. Akatanga kubuda mujeri haasi Joseph vanhuwo zvavo vanga vasungwa naye. Iye ane big and a greater dream but habudirane nevamwe vakatobuda vakatokanganwa. But Joseph anongobuda kana mambo arota. Why? Because haasi meant kuti kana abuda adzokere kuKenani. Ari meant kuti kana abuda apiwe place of authority in Egypt. Saka Joseph inenge inokukanganwika so. Kamba Mwari ari kutetsana tiri kuti mungobuda todati kana mabuda zvine better meaning. Unobuda kana mambo arota. Why? Nokuti mambo paanongorota wopa neopportunity elevation yako. Saka ndinoziva Mwari unokusustaina. Iko kurama Mwari kuita zvakaoma kudai pane kuri kuendwa kwakanaka. Mwari ari kutongokusustaina kuti usvikiko. Chaunotofanirwa kufarira gift of life. Mwari hakuchengetere pasina uye mahara. He's taking you to another level.
ipapo yavekokuzvakaoma zvichinetsa is the grace of God. Baba vakane mwana chiti zvikambata zvoti moto nemvura vanga vane problem wavo, nokuti mwana wavo pazvaimuti mumoto zvaimukanda mumoto kuti atandare, zvaida kuti achiafe. Pazvaimuti mumvura zvaida kuti anyure afe. Saka mufana uyu was a survivor, anonge apora but akararama aine problem iyoyo. Akapinda moto, wapinda mvura, wapinda anozoti moto unodzimwa nemvura, but anga ane problem yaizvibalansa kuti hatambire zhinji ane mukana wekuona kuti pamanisha unokuona life ichikubalansa kudaro pamanishomo uchitodya uchirarama uchifa ndarisaaifanira kuti auya kuna Jesu asati ati vadzidzi vangu vakamutadza aifanira kuti ndinokutendai nokuti moto futi wamutadza ungarapa aiwira moto but haaperi. Ukaanza the issue of blood asati awana healing ane chinhu wani chekutenda Mwari. She was a survivor for 12 years bleeding asina kana healing yawana. That's a miracle on its own. Why? Imagine to bleed for 12 hours. Imagine to bleed for 12 months. Continuous bleeding for 12 months. Or 12 hours. Or 12 weeks. Unofa. But nemukadzi ane 12 years bleeding. But asati aporeswa aifana kuti kutenda Mwari kuti abe survivor. There is grace upon my life to survive. Handina hangu chandawana chekuti ndingatyo, but handinoziva Mwari ari kundichengeta pane nyasha dziri kundirwira. Ipapa unoziva kuti Mwari zakudai a picture yemukadzi here, you are a survivor. Tikaweka salary yako na upenyu hwako neJesu, unotoneka hazvisi papei zvako mumaoko aMwari. Haikwani. Nemhuri yaunaine salary yako, kuzoona vana vadonzi vapedza chikoro, unofanira kuona Mwari kwete kuona mari. You are a survivor. Ngati kune grace dzekuti usati wabuda problem yacho haikukonzera kubuda panyika. You will stand. For 12 years bleeding, she did not die. She was a survivor. Chikambata zvoti mumoto mumvura aibuda mumoto achani mavanga but is still surviving. Chikamukanda mumvura ano munhu wamakapu ngachanyura but anomaneja kusimba wabuda futi. Is a survivor. Vaichengeterwa yesa a certain day raanosangana naJesu obva wane fruit of transformation. Mwari chari kumuchengetera chihombene chakanaka kwatine kubelieve and trust in him. Usanongedzerwe naSatani kuti one kushaya kwako, one nhamo yako, one vanhu vakufarire. Iyo yekungoti you are a survivor. You need to thank God for the gift of life. In 2006 padarwara neTB taenda kuNazareta. Ndakaudzwa kuti vanhu vari kuti vakanwa mapiritsi vari kurutsa, vamwe vari kupiwa vanobva vafa. Chirwere chakauraya vazhinji chakandibata kukararama. Nyaya haisi pamadrugs mapiritsi. Unogona kumwa mushonga uripo wakanaka, waramba kushanda mauri. Masoro munhu kuti akapuri pamedication but angofa. Kune grace dzinokusustaina dzaunofanirwa kuona kuti apa ndinenge ndakararama kwete nekurongeka nekugona, only by the grace of God. Ndichiraramire kune chihombe chiripo. Mwari vachindichengeterei zuva rinonzi nhasi kuti nditaure kunaka kwawo. David achibata anoti I shall not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. So ukada kuone secret yemusurvivor iva nepfungwa yekuti I will proclaim the goodness of the Lord. Zvinoda Mwari kuti vakupe nyasha dzekurarama. Why? Nokuti rukuraramira kutaura kunaka kwavo. Muchato wepakana chakagonekwa invitation kuti Jesu uyai kumuchato. Zvokuti waini inozoshota ikashota aripo haisi problem. Why? For the sake of his name anofanirwa kutoperforma miracle. Whether mamudza apa hamuna kumudza, but nokuti makamukoka ende iye haadi kunyadziswa, haadi kufambiswa mbiri kuti Mwari wacho anenge aripo but for the sake of his name ane zvaanoita. So challenge yatanayo ukatoona tamushedzera kupera kwewaini kwete invitation yokuti just be part of the crowd yevanhu varipo. Mwari ngaave nesu muupenyu hwedu kwete nekuti zvaoma aiwa
Zvazviri zvozviita Mwari uyai muupenyu hwangu. Ndiwanirewo nyasha. Create a relationship navo. I'm sure nhasi kuri kutonhora. We meet again on Monday. Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakurwirei. Zvese zvamuri kusangana nazvo kushota kwezvinoshota muupenyu. Nokuti iye aripo akatendeka akarurama. Something good is coming your way. Unogona kushaya kuti mwe waini ndoiwana kupi. Anoshanda nezviripo. Haana kuti ndai munotsvaga magrapes tishine wine. Akati iyo imvura iripo ndinoishandura. Mwari ngaakuitire favor. Ngaashande nezviripo. Ngaakupe breakthrough pazvinhu zvisingatarisirwe nevanhu. Hama dzangu kune vanhu vakabudirira nekutengesa dori. Uri kuda business hombe. Ida Mwari muhombe pane zvaunoita. Greater grace upon whatever you do. Pazvidiki zvaunoita ivana Mwari muhombe. Tese hatingaite zvihombe. Asi secret iripo. Ivana Mwari muzhinji pazvishoma zvaunoita. Uone kushamisa kwazvo. Ndakamuwana Mwari muzhinji mustreet preaching. Ane zvihombe zvaanoita zvinotyisa muupenyu hwangu. Ministry yekumira parodi tukaridza haisingacommand respect and honor society. Unotanga kuti tinokuparidza unge kamfano unga una zvauri kuziva unge kuzodii. People they call you names. But ndakaona kuti ukava naMwari muzhinji muchinhu chinenge chisina basa unopa testimony inoshamisa vanoita zvikuru. I always love to give you this piece of testimony. Kuti stendi yandakawaniswa kuprodo kukroyo handina kubhadhara mari. Ndangofonerwa kuti unofanira ungoende pako pekugara uya kuofisi tisaini nemalawyers tikupe matitle deeds. Uri street preacher wana imba kuprodo. Umachechi kuvakira imba mfundisi kunoteta noise mwantoibudira nyaya iyoyo. Vanhu vanotorovana tinokuva jaidzirei. Masystem akarongeka zvinogona kutonetsa. Saka kuita Mwari muzhinji. Jesu magifts ake gold rakauya ari mumenja. The place inonzi menja chidyiro chemombe hamuattracte zvinhu zvakanaka. But nokuti muna Jesu, the star haina kuenda kumabuildings, yakaenda pamenja. May your star locate you for greatness. Uri munzvimbo inonzi haina basa, ivana Mwari anoita basa. Pazvidiki zvaunobata, ivana Mwari muzhinji, ugopupura zvikuru zvaMwari muupenyu hwako. I've seen God doing great things. Zvinoshamisa. Uri muplace yekuti vanhu vanenge vachiti tinofunga kushaya zvokuita. Ukava naMwari muzhinji pazvishoma zvaunoita, unopa matestimony makuru. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Mudanga munouya goridhe kana maberekerwa Kristu. Kristu ari mauri ngaatishakite zvinhu zvihombe. Regai ndinamate. Father, we thank you. We glorify your name. Tinokukokai muupenyu hwedu, mudzimba dzedu, mumhuri dzedu, mumabasa edu. Nokuti kana muripo munoishandura mvura ikava wine. Every shortage, every challenge tinatseiwo, tigoneseiwo, tirwirewo. Takupai mbiri nekusingaperi muzita raJesu. Amen. Hama dzangu tofereswa zvakare on Monday. Ukafana mukana kuya pano tetiri live on Facebook, so you can just like my page. You can watch my sermons anywhere in the world. You can watch. So God bless you. Fambai murugari, Mwari wakuchengetei, Mwari wakuponесei. Till we meet again. Bye bye.